zvinondirwadza zvaitwa nemwana zvokuti kana ndaigara ndichitaura amai avo vachisinganzwisi ndikati pane zviri kuitika zvimwe mwana ndakanga ndisikadi kuti atorwe ikoko but tasaizvozvo ndichitaura kuti pane zvane mashoko andiri kunzwa asi kuti amai avo mwana havanakwanisa kunzwisa ndichitsuurai mwana pane zvazoitika nhasi zvave kunondirwadza kudai zvakundishungurudza tasai tasvika ndichaziva kuti mwana wangu achasara ari papi kana kuti upenyu hwacho huchanga hwakamira sei nokuti kana zvaitika zvaizvi zvinotyisa ndikutotya kana zvinoti ndasununguka handitombozvisa kuti imhuka rudzi iya handisunungukira mwana wangu Mwari haminoto vatifungirei shamiso zvinhu zvacho zvinotoshamisa kutaridza kuziva kuti pamusoro ndanga tichida kuziva kuti musha uno timbori kupi uyezve ndianani wandiri kutaura nawo muri Zimbabwe ngade kuziva izvozvo. Vamutaura navo ndiparadzai Mutseta ndiri munzvimbo yeGuruwe kwaKondo. Alright. Mungazivisa here mhuri yeZimbabwe kuti chii chaita kuti tizokutsikai muzuva ranhasi muchiona hazvingove kuti vanhu tinongosvika tichingotaura nevanhu asi pane runyerero kumberi zvimwe zvinhu zviri kuitika kuti abatikana nezvaitika pamwana wedu uyu nechinhu chaasununguka singanzwisisi kuti chii saka tiri kutokadzika nekusvika kuti chii chaimbonyatsoitika kuti mwana asvike kuti asunungurike chakadai. Isusu toida kunyatsonzwisisa kuti mukuti kusununguka mukureva kubara here kana kuita sei? Kutobara chaiko. Ya zvakaoma. Alright. Saka panyaya iyi pangave here nezvimwe zvinhu zviri kuitika kana kuti zvakamboitika mukati mekurarama kwenyu zvamungafunga kuti zvingava nechekuita nezvinhu zvatiri kuona muzuva ranhasi? Ipapo mashoko akataurika ndichitaurwa neyo mudzimai wangu kuti pane zvenhau yaitika. Amai mwana munokwanisa kutibatsira uviri panhau timunyatsotsanangudza zvizere pane zvaiitika pane zvamaititaurira. Chakaitika ndechekuti mwana wangu uyu ane murume waaidanana naye anga ane mukadzi wake. Saka mukadzi waigara achinetsana nemwana wangu uyu. Saka zviri kunzi mukadzi uyu akazoudza mwana wangu uyu kuti nhumbu yauinayo iyo tida kuona kuti unopona mwana mupenyu here. Saka nezvazoitika nhasi izvi zvakutotinetsa kuti chii chakuitika. Zvinhu zvakutotinetsawo zvakutotishamisa nokuti chinhu chacho chaasununguka hachisi kunzwisisika kuti chinhuyi chakahati zvakatooma. Ya zvakaoma. Mukutaura kwamuri kutaura mama kazhinji panotaurwa nyaya panobuda zvimwe zvinhu zvakavanzika zvinogona kutaurika. Hongu angadanane nemurume wemunhu asi panogona pane mamwe mashoko akati wandei akabuda anogona kuve mashoma. Ndiripi rimwe shoko ramakabatisisa imimi ringava nekuti mungafunge kuti zvinhu izvi zvakaitika nekuda kwechakati? Shoko randakabatisisa ini nderekuti akaudzwa bhozi zvinonzi mumusha memunhu waaidanana naye munotonetsawo nhau dzembereko. Saka pakazobuda nyaya yekunzi ane nhumbu mukadzi uyu akabva uya achimuudza kuti tida kuona kuti unobereka mwana mupenyu here. Saka zvinhu zvandakutobatanidza nezvandazoonawo muzuva ranhasi. Ndingade kuziva kunyange nayo sisi munganditsanangura here kuti baba ava kumhuri kwavo kune mwana here ariko anoshedzwawo nezita ravo? Hakuna. Alright. Chimwe chatoda kuziva chiitiko chaitika nguvai? Chaitika makusena nhasi. Saka mangoswera makagarira? Ndizvozvo. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Ndiyo nyaya yatiri kunzwa iri kuitika kuno kuGuruwe. Mama toda kuti ipapo mutitsanangura kuti pakutaurika kwakanzi mwana haumubate pane rimwe here riri mberi ringava rinokuratidzai direction yekuti nyaya yedu iri kufamba so kana kuti kurasikira apa mundu apa ndopari kusarira nyaya? Nokuti mukadzi uyu akazobudisa mashoko ekuti ndine kwasekuru kwandaenda.
Saka isu takazoenda kwasekuru ava azoenda kwasekuru chida kuti batsirwe. Sekuru ava vakati handikwanise kukubatsirai, akatsika mudare mangu asimo. Saka tazoda kuti titsvage mukadzi wacho, tazonzonzi akatobuda atova kunze kwenyika. Hatichatoziva kuti toitawo sei, taakutotsvaga kuti tingabatsirikanewo sei nezvaitika izvi, nekuti hatichaziva kuti pabereka chinhu chakadai apa achazosara akamirawo sei iye wedu wacho. Saka zvinhu zvakutotinetsa, taakutotsvagawo rubatsiro kuti tingabatsirikawo zvakaita sei. Alright, saka kureva kuti zita rekwaakaenda makariwana? Takangonzoti akaenda kunze kwenyika, hatisi kuzoti saidi ripi. Alright, pandanga ndichibvunzira ndepekuti manga muchitsanangura mukutsanangura kwenyu kana ndisiri kukanganisa, manga mutaura izvo kuti mazotraya kuti mutaure nasekuru vakagadzira. Ndopa ndikuti zita ravo makariwana henyu. Alright. Saka nyaya yenyu yakatiretuke. Asiwo vasekuru vacho vati chii? Sekuru vati handikwanise kukubatsirai, akatsika mudare rangu asipo. Akauya kuzotsika mudare mangu, kana auya ndopandokwanisa kukubatsirai. Zvino isusu kuti tichamuwana akaita zvinhu hatichakwanisa kumuwana. Ari kunzi akabuda asisi muno muZimbabwe. Saka taakutadza kuzoti toita sei, tobatsirikawo sei, taakutotsvaga kubatsirwawo. Alright, dai pazvagoneka maedza kukumbirana nasekuru. I think kana munhu asipo kudai so vanogona kutirerutsei zviri nani, because kana asina kutobatika mudzimai hamuna kwamungambosvike nedambudziko rakadai. So ini handizive baba kana imamai, kana mune mamashoko amuda kuti muparurire mhuri yeZimbabwe pamusoro pezviri kuitika nezvamuri kufunga kana zvamunoda kubatsira. Ini zvandinofunga zvandirwadza zvaitwa nemwana, zvokuti kana ndaigara ndichitaura amai avo vachisinganzwisi, ndikati pane zviri kuitika izvi, mwana ndakanga ndisikadi kuti atorwe ikoko. But taisezvo ndichitaura kuti pane zvane mashoko andiri kunzwa, asi kuti amai avo mwana havanakwanisa kunzwisa. Ndichitsuurai mwana pane zvazoitika nhasi zvave kunondirwadza kudai zvakundishungurudza. Taisai patasvika ndichaziva kuti mwana wangu achasara ari papi, kana kuti upenyu hwacho huchanga hwakamira sei, nekuti kana zvaitika zvaizvi zvinotyisa. Ndikutoti kana zvinoti ndasununguka handitombozvisa kuti imhuka rudzi iya andisunungukira mwana wangu. Saka ndinoda kutotsvaga kuti ndingabatsirikewo sei. Zvaigona sekuru yako ari kuita kuti dai zvati iyo South Africa wacho akasauya, sekuru agona kutinzwisa, agona kutibatsirawo padambudziko ratasangana naro kudai. Ndizvo zvandiri kuchema nazvo, ndigone kubatsirikawo pamwana wangu pane zvatasangana nazvo. Alright, tokunzwa baba. Zvinorwadza asi shingai, zvinoita zvakanaka. Zvoimba kuti vachakunzwisisai. Vagona kuzotambirawo mudare imomo. Machimwakutanzi makasvika imomo mamai avo vachiita mashoko avo aitaura nezvavaitaura izvi. Nokuti izvo ndozvokuti mashoko avo akataura nezvataona nhasi, kureva kuti ndivo vane zvisizvo zvavakonzeresa kudai. Alright, pakanaka. Mungatiratidzewo here kuti chinhu chacho chamuri kutsanangura chiri kupi zvichakaita sei? Ndikuratidze ichiri pa saka zvaitikira mumba. Zvinhu zvinotyisa, satamboona zvinhu zvakadai so. Saka muri kuti nenguva paya dzaave apa, tiri kuona kuti zuva rarereka, muchaita sei? Muchacherera, muchaita sei? Muri kuda kurarama chiendesa kuna sekuru vacho, hamungoita sei? Toda kutotanga tanzwawo kuwaridzire nzvimbo kuti chinhu chakadai tingazviitawo sei, because hatiri kutopererwawo, totadza kuti todii. Zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatanga tichikupai tiri kuno kuGuruve, kune chiitiko chatyisa uyezve chinokatyamadza zvikuru. Tinenge tichikuzivisai kuti nyaya dzavo dzazofamba sei uyezve vazobatsirika here. Pari zvino ndinoti chisarai.